She say, guys, muri sei. Ndakuzwa think ndakuzwa zviri nani manje. Muri sei? Ndati regai ndimboenda palife because ndofunga handise daisa maearphones ndisanyanya kudanidzira nditi zviri sei guys, mina ndambo zvanda kuita panapa. Zviri sei? Alice, hanzi hatisi kukuona. Hamusi kundiona? Inde hamusiri kundiona ini. Handisi kuoneka here guys? Muri kundiona here? Mukundiona here? Kana mukundiona ndiudze kuti ndikuona. Pana tanzi handisi kukuona. Alright, iripo. Maybe kuti ndakatarisa pasi. Muri sei? Joe Black say Tinashe real body say okay. Hanzi nai mitanga mandiudza kuti shuwa muri kundiona here kana kuti hamusi kundiona. Taurai chokwadi because pane ari kuti real body ndanzwa nekuvata guys. Mirai ndibva ndatomuikira uya tisi kuda negative panapa. Negativity kwete. Endai kwamunoitira negativity ko. Right. Aiwa ndamubvisa real body amene vada kutoda kutondiitisa panapa. Alice ndakumhorosa. Ndauya ndambotaura nevanhu guys. Pfungwa dzangu dzadza kutenderera. Pfungwa dzangu dzadza kutenderera guys. Ndosaka ndambotaurawo nevanhu manje. Ndosaka ndauya because ndakufila too lonely plus wonziva pane chaitika ndinobatikana. Saka ndikabatikana tawanda ungoita zvemake-up chamwari. Hasi tomboda zvese izvozvo. Handisi kutomboda zvese izvozvo zvokuti hanzi make-up inenge ichondishatira panguva ino. Hanzi Elliot zviri sei. Modesta Katiyo sei mashawo zviri sei. Hanzi Chasi Tariro zviri sei. Brenda Machekerere sei. Feli muri sei. Ndiani uyu hanzi Paida Moyo eti kuchiwai sei. Kugara ndambotaura nevanhu ndichiona vanhu apapo ndikuda kuti tisanyanya kuzoita too lonely maona manje. Mijamba sei nati the naughty zviri sei. Da kumboti mumbotaurawo neni guys. Kana ndakazviparira ndakadai ndisiri kutaura nevanhu kwakundistresa manje. Mudiwa sei mabure. Munyaradzi zaru sei ndasina kukuona. Mamoyo Dewa uri sei. Tsitsi Mugabe nati mina ndinenge ndaita zvatinoita ndozoedha vanhu. Handisi ndoda kutaura. Handisapiwa power rekunyatsa kutaura chero. Echati take sure jeko mahasha zviri sei. Saka ndamboti regai mbondotaura nevanhu because ndanda kutoita depression nekungogara ndakaita sei ndakanyarara ndiri muromo ndega maona manje. Saka tirega nditase ndimbouyawo mumbotaura gandise link apa. Kana kuti chanzi how are you feeling guys. Ndingozama ndichienda guys. Ndabva kwadoctor nhasi. Saka ndaenda kwadoctor 2 times. Hanzi couple hanzi hazvikunzi sei.
nditori lost. Shana ticha Mwari kada chimbozoti zvimwe zvandiri kutoita ndiri kuti ndikazombodzokera kumashure kunotarisa ndiri kutorohwa neshoko kuti kwapa I think ndataura sei apa pandofanira kuramba ndichirekodhaona because ndikazoti zii manje unokurumidza kukanganikawo kuti uri kuita mavhidhios. Saka ndongoramba ndichimboita mamwe mavhidhio but mamwe mavhidhios ndikuona kuti mamwe acho ndiri kutotaura zvimwe zvisiri izvo. Pardon. Wari mavhidhio ndakatotarisa ndakaita pane rimwe ndaida kuti 200,000 mafollowers ndikati 200 rimwe racho ndaida kuti china chemutarisi ndikati mamboterere handipindi gogo vasati vapera gogo asi kuzoti varipo gogo ndotaura navo kuseri kuwhatsapp but havandamboudza kuti taita live zvangu ndachitaura navo manje manje ndachitaura navo manje manje gogo but anyway ndamboti ndikanimbonota sei ndimbononzwawo vanhu ndireivise link nhasi da kuti mutaura inazibanyanotaurisa guys ndaindise link doti mundiudza kuti makaiteiwo pauyu makaitei handa kuisheya live yacho toita sei kuti ndiisheye chibva I don't even know kuti ndosheya sei. Options, get shareable link, link copied. Okay, tena we akanyora kuti share futi. Hello, zviri sei? Hi Shama. Zviri sei? Nhasi ndakwigira tuvana twangu kuti umbotsekerera. Zviri sei? Tiri right, it's fine. Hi, how are you? How are you? What's your name? Munofanira kuti inboxira tozoyatsa kuti pandiri ndabhopepe tozoyatsotaura nawo handiti hauraiti ndanditangokuona kutsekerera because I know you love kids. Yes, maita basa. Thank you. All right, dear, get well soon. All right, thanks. Okay. And this another link. Link Maria. Zviri sei Maria? Merci chérie. Maria. Zviri sei? Yabhedona. Maimbotanga ndakwasawo share link rangu paFacebook. Guys, zvotobvoonawo vamwe vachitaura chichitsika kuchiti aumanaka I give up. Hanzi vanhu vakutadza hanzi kune lingi rekapo hanzi kune kapo asitomboziva kuti kapo ikurehwa ndeipi because ndandakavateni ndingomuka ndichingozobatanidza 1 or 2 mina ndichange ndashare lingi then ndoekera ndo uyu konzwira sei ndotanga futi kuisa another link apa naye tishaye excuse me hanzi chiko my mom was saying we should go home from him. Oh, okay, ndazvinzwisisa shila chikuzinga nadzisa torai lingi guys vanhu vari kudonha vekuti network iri chasi natangenda wait a second guys iyi yangu iri kunonoka network yangu panapa chasi mirai muri ipapo ndokuedhai ndingoshare link kambonzwa vamwe vanhu vachitaura pamwe ndingafila beta ndiite so ndirekeni chilaptop ichi ndichite so chichachirasha ini. Hello Chelsea. Ndeipi? Ndiripo, zviri sei? Ndiripo, uri kupi Chelsea?
ndiri kuNamibia. Oh, kuNamibia Kuripo kwakutonhora. muri kutsikisa dzipi kuNamibia? Hapana sha, tungoitawo dzekurararara idzi. Tingadii mulockdown muno? Ai, ndazoneta nekuvata ndabhoma nje. I know. Cause Saka handikone kuona documents kana ndiri pa I think haukwanisi unenge wakutoshandisa rimwe device kuti uone. Okay. Otherwise kuri sei? Ndichingotaura kudai vanhu vachingondidhisa ndichingoita like a fool. No, panapa manje kana usingazive panapa paplatform pangu hapadhiswe munhu. Unenge usingati panapa hatitombotolarete madhisi kana zvokuda kuonerwa zvezviya. Unoenda zvako. Okay, saka bo. You look Tiri terrible. bhokuri. Aiwa, ndakuzwa kubva last week ka ndatoonane shamwari. Ndakangomuka ka ndakarohwa ndasingazvizive but I think ndakarara kuma 6 dzandafanira kuzita live 6 but ndamuka following day but pandakamuka nditacha sei ndane matonsils apa ndainzwa musoro ndakarara ndasingatombozvizivi ndobva ndamuka vandaenda kuhospital bva ndanopuhwa mamwe mazipiritsi so anenge ane amoxicillin ndoye matonsils nerimwe pill because like nzeve yacho onekwa kune tonsil yaivava zvisingaiti saka piritsi ravakandipa ka rinoti ndikangorimwa ndorara handichamuke saka izvi handida kutoritora because ndaziva kuti ndozomuka mangwana. But uchandinzwa wambofreeza ukundinzwa izvozvi. Chelsea handichamunzwi ndikuona ari dzuda chasi handichakunzwi. Hello Chelsea. Mendimbo udzoka futi chasi menditi so nditange ndamboita paste call. Okay, post. Hope ndizvo ndaita asandambozviita izvizvi. Ndiri kushare link kuFacebook guys. Mirai ndichange ndashare link tione kuti ndizvo here zvandaita. Ndinoshare zvimwe zvinhu kapanapo. 1 second guys. 1 second. Ndipe 1 second. Arini dzuda ndiri kuona. Afreeza ndamubvisa. Ndamubvisa miratoni. Ndizvo here zvandaita pa guys. Unoshare zvimwe zvinhu kapanapa. Vanhu tanga kuti washare vanhu vachisesekedzana. Kwataponyu wedhikanzi sesekedzana. Alright. Ikoko nguva ndamuka na 12 kubva kumasikati ndopana ndakarara pepe. Pandango upload kavidhio keke ndarara kusvika na 12 dzemausiku. Saka izvizvi i1:20 am. Ndamuka manje. Zviri sei Sister Irene? Hi Sharon, how are you? Ndiri kuri sei ikoko? Kuri right zvako. Muri kupi? Wakunzwa sei? Ndiri kuSouth Africa. Kuri sei kuJoza? Kukapa kaJoza? Kujoza kuri right zvako, hatinongowa mumba ka remember tiri pa lockdown. Kuri nani aizvi ndakunzwa zvinenge zviri nani kupfuura madhezi aya ndaitadza kana wazogara ndaitonzwa dzungu. But zvakuita zvichanani. Alright, I'm happy kukuona uchismile. Zvinoita suri ndendabho. Okay, get what? Makaitirei mai venyu paMother's Day? PaMother's Day ini hangu mai vangu havasisiri vapenyu in fact, saka vandinoti mai vangu chete hanzvadzi yababa. So ndakangokwanisa kuvatumirawo zvangu mari 3,000 rand kuti vangotsvage something chekutenga. Yeah, because mai vangu nababa vangu vakashayika. I was very young, saka ndakakura natete navo, saka ndongoti ndo mai. That's nice. Makatogona. Yeah, mwari kuzvitadza. Exactly. She was also very happy, you know. But ndadangonzwawo kuti tite ndichita zvinanewo wozish. Haya. Ndada kufa nedepression.
Be safe. Thank you, Maita Basa. Okay, bye. All right. Sheroni, ndiri kukuona mira 1 second. Ndida kutarisa kuti ndaita chaizvo zvokusenda malingi. Ndiri kutya kuti ndasenda pamwe zvisiri izvo. Hanzi pane munhu hanzi chii? Isa lemon usvine malemon head. Ndambozva saga remalemon. Ndine malemon hameno mangani mumba munomu. Shema noshi zviri sei kanzi ndakuya manje furai rusunda kupi. Mira shiro minoti share chaizvira. Guys ndiudzewo guys ndokuna kungoita share zvisiri izvo ka. Netiona. Chifoni chandinomboita nacho handisi kuziva kuti chaende pini. Ndadzoka. Ndadzoka zvangu ndadzoka manje ndandeka chida kungoshare hangu ka story kadiki diki kandakaitirawo mama. Not ayo this Mother's Day. Like situation iriko I couldn't do hangu something special. But some years back, mama vangu vaishuvira kuenda to this other country to visit this other man of God. And it was a wish, like she was really wishing to go there. Saka ndakaronga ndikavabhadharira mari yacho kwaigarwa 1 week kwaitendwa nendege outside Zimbabwe. She was happy. Vakafara singaiti. I felt so proud of myself even neni wacho. And then when she came back home, takasano nekuti vaigara vachiti room yavanoda kuti paintwe blue and white big tiles and it's my tiles aipa floor. Saka when she was abroad, takabva tagadzirisa room nebrother yangu tikaronga. Saka when she came back, vakapinda mufavorite room yave nemacolors avanoda. Takafara. Do you know kuti kupi? Vari kupi kuZim kana kuti ikoko? Mama vari kuZimbabwe. Mama vari kuZimbabwe. But izvi zvakaita kuti ndive nemufaro. Do you know ukaita something chakanaka newe unofeel this inner joy, you know? Saka mama, she was on a first flight. Ungasotambokwira ndege going to a favorite like wishing place that she was wishing to go, you know? Vachidzoka vakaona imba yasotwa. Saka it was lovely. It was lovely. I can imagine. Ndikudzoka mai vangu ndege rimwe gore. Ndofunga unoridza mere. Iwe vaingotenda kani. She was forever thankful that whole week. My WhatsApp aingo kuti ndiri kufara vanangu. I'm so happy. Takafara sure. I felt kuti in my life hangu, yes, I cannot afford to do many things, but this is one of the biggest things that chandakakwanisa kuitira mai vangu ndikaona mufaro wavo chaizvo. That's nice. Makagona zvisingaite. Thank you. Anditika. Yes, ndobva ndanyara chero. Kone makagona ka zvinonetsa kaizvoziva. Makagona zvisingaite. Taura hako. Alright, thank you. Alright. Lasi pamwe ndichangoita 30 minutes ndobva ndazorora hangu ndine ndamboona vanhu ndoenda kufila pamwe zviri nani. Pamwe ndoenda kufila zviri nani. Anoda kupinda ngaapinde. Hamba kuti lingi munare. Ndiise futi lingi apa. Right. Anzi chiapa. Energy inenge yadzoka manje don't worry. Ndinenge ndabhowa manje so energy inenge yati. Ndamboti ndikamboona vanhu pamwe ndohwa zviri nani handiti. Vedi kuzanzi vanasika vanhu vasimbori considerate guys. Asi hauna kurohwa nekarori here shamwari because ukuita seune karori. And I don't want to lie, I did nothing and have never done anything specifically for Mother's Day. Mother's Day shouldn't be an event. I believe, okay. Kosi Shero vaenda wanted to ask you, my kid, maybe she's married nemurungu guys. Not one. Guys, after 30 minutes pamwe ndobva ndaenda kunozorora zvangu
maybe ndikapinzawo mumwe pindai guys, pindai. Pane mwana wanga waripo wambodonha, so chai muchipinda ndokuti ndiwane energy kaya kuti ndiyasopora. Hanzi chero ndasuwa haisadzoka lipstick guys. Miromo yangu iyi ndinongozora lipstick zve10 minutes ndobvisa. Rubatsiro bure ndofunga pamwana wazvo ndakati handisatsonzwa zvakanaka, saka ndahunzwa musheka ndoita sei ndichazviita. Hapana chinhu chinobohwa sekuti mwana anenge ada kutaura newe, mwana wayo achida kutaura newe, iwe unenge wakapora pora, vana havazozvifariri manje. Normally from experience yekushanda nevana ka, vana vanoda munhu ane energy, anenge achiita go along nemaconversations avo, nyange akaita outside the box. Vanenge vada zvinhu zvinoendeka, handiti saka hazvizonyatsonakidza uye uchiita live stream nemwana uchiti yes hazviite. Imandise sister Uni, sei. Yes, Shero ribo. Tiribo kuri sei? Kuri bo wakunzwa sei? Zvakuti hazvitandani manje. Ndakatofunga kuti pamwe Carolina yakuchaya ini. Ndikati shemu ndaitondikunamutira. Aiwa handinamatirei, ndakuti handichabhuwo manje. Su ndinoenda bosi ngaiti. Angari matanzels, but I think pane like hamere kuti supu yemaorenji here, because ndaitadza kudya kumwa maliquids chaiwo zvaindisvota, saka ndaidya maorenji kana kuti 20 pazuva. Saka maybe supu yacho yakandipinda acidzi ndofunga akanobva shemu. Iye akandirova pamhino apa ndofunga, saka ndaenda kwadhokta futi nhasi, saka zvinoita zviri right handiti. Zvofaya. Aiwa bhita kana wari ndatoti makaitirei mai venyu paMother's Day? Amai yangu vakasheya 2006. Oh, shame, sorry. Saka tinana mai nina hapana lockdown patiri kure nakure, saka takanguvakanda pamastatus ipapa kuti vangoona kuti taivarangarira. Sorry. Asi takavakanda pamastatus. Vawaridzawo kungotiwo vangoonawo kuti tiri kuvarangarira. Bva zvapera zvakadero. Amba zvatopera, tinozokavhirana zvedu. Kumberi muri kupi? KuUK. Ivo vari kuZimbabwe. Ivo vari kuZimbabwe. Haiwa kure. Kure zvekuti ukada kuita rudo rwacho, ukada kudii, hapana maitiro. Vanotozoti vakanditumira zvakashota. Ndohwisisa nyaya yachoni, kana ungonzi shuwa munhu unganditumira chichira ichochi, avatanika vanotane kupirigudzwa. Iye chikachichiranzi ndechokukururirwa ichi, kuti ndichochochochochochi. Apa unenge wafiririra wanyatsoita ana bomzika. I give up sometimes. Asi zvitori right, because pavaneze vasisipo newakuzvifunga izvozvo wotoseka wakutovafunga. Zvinakidza nyaya yanyatifungisa ichangoti handina energy. Dai energy maifane kuseka nenyaya iyoyo. Asina mai vangu mumwe musi, saka unototi wakabhururuka ndege kwakutondivigira siketi iyoyi pakuti wakatenga siketi. Isiketi yaunganditengera here? Hapana, ndiwe wakandikururira. Ndikati hasi pazvino inenge ichidhura, mufungo ndiwo wakatosadza chinodhura kuti tikutengera mhai. Imwe yacho zvazvizeshuwa, imwe yacho ndandakabhoipfeka kuno. Imwe yacho ndandakaipfeka kuno kunopfekwa mazambia zvekaucha. Saka pane anga awandisa mazizambia acho. Taipfeka pandaienda kubasa kwedu, taipfeka every Tuesday nemusi weFriday maipfeka mazambia. Saka kwete mazambia ekuZimbabwe aya, kune type yavo yekuno.
then type yedistrict futi kuti province iyi inopfeka design iyi, province iyi. Saka ndanga ndinawo more than 10. Emanhingiri ese. Awa mataya ndobva ndaenda nawo bva ndatoti ayawa ndinganditopa mai vangu avanogona kuita sei kudhunga ndoita dhungetunge vanofarira zvokuita madhungetunge vosona masiketi. Ndobva ndavati ndakuvigirai kuti ndizoti vakamboiona pawhatsapp status handichazivi vakataura handifiri mumwoyo mai mwana vakandiudza zvikanzi keunonditi wakatondivigira kutondivigira ichochi kutondivigira zvikanzi ndikati saka mukutosvora here imwe yacho handizivo kana wakakwanisa kuita ndakaitenga day before zvikanzi mucheka uyu vaita zvekudeuka mucheka apo vanenge vachite mucheka uyu hauiti quality here kuita sepitikoti crazy ndakaita unotengeni ndichoti special kuita sepitikoti ipitikoti ndopfeka ndichindepi papa ndopfeka ndichindepi tinobvita drama ndafunga kuti imwe siketi so ndakatengera ndichibva kusouth africa zvikanzi chipepe zvengu kutondivigira chisiketi chitukutuku chakadai ndinochipfekepi vatengera chimini chachakaitawo chimhinjika chakaita chimini here zvekumusha mozoti haizofaniri kana kuriona mhama haifaniri kusvika mumanizi vanenge kuti kana ikasvika mumanizi yanzi yashama saka ngaifanira kudzika inoreba kumutsimbira kana kusasu zvinaziva kuti mamwe mazera acho inini zvandinoita kana iri dress kana kuti sketi iseidha inosvika pamabvi apa kana kuti kana yaita long ngaichiita long handidi inosvika mupimbiro umo handizombonyatsoziva kuti ichii. Kana yaita mupfupi ngaiite mini, kana yaita long yoita long chaio. Izi dzepakati idzi ndikatoona hembe yakanaka yakadaro ndikaitenga ndonoichekesa chero ndoendesa kwatera muri vechirunguka zvinava manje kumamisha kavanenge kudonzera kuti makushama unenge wakashama ende hautombofambawo wakadaro futi hazvitomboita ukatoenda kumusha mutunhu hautombofamba wakadaro. Iri bhore ganimboedha vamwe vanzidzamira kare muchibhokisi. Alright chero get well soon dear. Thank you. Sister Eunice vakanditumira mari yedhiringi keimi. Hamusirimi? Aiwa handisirini. Kana maramba cheko ndikushandisa foni ndimi. Nhamba dzako nditakatozisevha kuwhatsapp ndinadzo dai ndakambva ndatsigira nekuti heyo handi aiwa mirai ndichatarisa kuwekera pfungwa dzangu dzaitenderera ndiri kutarisa ndimi ndakakuonai chete foni yangu ndikushandisa sefoni ndiri kutoshaya kuti ndobhadhara neirendi mulockdown ndombowana yedhiringi handinaini ndichatarisa chete ndichatarisa ndiri kucheka nebhiu rangu rakatogara apa randava kutotumirwa maemail eredhi randiri kutotadza kubhadhara. Hayi bhoma itabasa. Alright shero bye. Oraiti. Zvisairisa ndisikuvatrasta. Pane munhu ka anditanga nezarawo rakada kufanana nawo zvishuwa kudaiwo so ende vawandisa handizonyatsoziva manje but gaiditi thank you kune vanhu vese vakaita sei vakanditumira mari dzechi guys handifaniri kuexida ndozoguma ndakupera mweya panapa nokutaura rekaindise mamoyo. Esi shero. Kuri sei koko? Ndiri right. Muri kupi nini? Ndiri Pretoria ndafara kukuona shuwa face yake iri kuratidza kuti hausi kunzwa mushe zveshuwa. Handingozama ndiita sei? Wagona wambouya ndiri kuPretoria zvangu. Ndomboirikina. Ndomboitawo ndichivaraidzwa kuti ndidzo zviri nani ka. Dzingongwanoda kutaura nevanhu pane kugara wakati zii. Ya ndizvozvo unomborefreshawo ukambotaura nevamwe. Yes, makaitirei madha venyu pauyu. Ndiri kufarira chii?
kuti waita number 2 shema TV yakombiyuta wekasvika mutop 3. Uyu havaita basa. Ndafara zveshuwa ndakatarisa ndikaona number 3 shema hapana, number 2 zvona shema ndikati yes. Ndafara ndakatotarisira panumber 1 sandazora number 2 ndikati number 2 iyoyo iri right. Aiwa plus tichiri kutangawo tichiri vadoko manje. Aiwa tatokunda vakatanga kudhara vakashema yatova nechimuti. Kungoramba tichishanda tichira kuti zviite manje tikufaitira kuti tisvike pa15k manje. Manje. Tinoramba tichingoshingira, tinoramba tichishinga uzoti nyama dzangu ndo dziri kunyatsonzwa zvakanaka, otherwise zvinoita manje. Aiwa unopora manje. Alright, thank you. Ko munondiudza kuti makaitirei vamwe vana mama wenyu kumba kauku makavaitireyi? Inini shema mama wangu akafa ndiri grade 6. Mama wangu havana munin'ina, vanga vachingova vega, saka kufa kwavakaita nababa vangu vakabva vafawo futi, saka ndakazotenge ndava mai inini ndava grade 7 ndokutotanga kuenda kunoshandira vanin'ina kuvasitawo kumayunivhesiti ichichi ndiri grade 7 yangu. Saizvozvi ndokuzotangawo kudzidzirawo pamusoro, vamwe vari kudzimba dzavo. Saka ndindaitoitwa happy Mother's Day nevanin'ina vangu. That's nice. Mukuita chii izvozvi? Ndakangoitawo zvimakosi nozvakana usina kuenda kuchikoro, ndakangozoitawo zvimakosi-kosiwo ndobva ndanguya kuSouth Africa, ndobva ndanguya mbva ndatowanawo basawo nemaconnections. Zvinotendwa Mwari. Ko vanin'ina venyu manje varipi? Vanin'ina vangu vamwe vari muno muSouth Africa, vamwe vari kuZimbabwe. Totenda Mwari. I'm happy kuti makanzi happy Mother's Day. Handitiwo happy Mother's Day kwamuriwo. Thank you shema, zvechokwadi because vana vevanin'ina vangu inini vanonditi gogo because auya kumasungirano yakwandiri, saka ndiri mbwe. Totenda Mwari. Matokura muri mwana mudoko? Ndakura ndiri mwana mudiki asi ndinombonzawo rwadziwa. Unoziva kuti kudhara ndainzwa vamwe munhu achiti, pane vamwe vanogona kutaura vachiti mai vangu, kana kuti ndoda kuitira mai vangu zvakati, kana ndoda kundiona mai vangu. Ndakakura ndichibhoikana nemashoko ewa because aindibata kuti kuendetirawo ani. Imimi ndimamadha manje muona zvekutotiro vatori vadiki kwamuri vanenge vatoti mai vedu zvotovafadzawo izvozvo ndofunga. Vanototi gogo. Gogo vevanhu. Ivo gogo vengu nhasi vari kupi kuti sambovaona kudai gogo nhasi vari kure. Vamwe vavarairwa kuda vanetawo varakarara. No, gogo ndachitaura navo kuseri. Gogo was checking on me day and night. Gogo vanga vachifona nani-stop, vachitumira mameseji nani-stop. Zvechokwadi unofanirwa kupora shema. Tinomboitawo unoziva kuti tinomboitawo mastress tisingatozivi kuti neako, but unenge uchitotibatsirawo isusu. Unoziva kuti paunoseka pai unenge watorapika zvimwe zvinhu, saka tichida kugara tichingokuona uchimbotirapawo because vamwe tetakatoremera. Sure, ini wacho ndinoenda kuzoita stress kuti mai ndakufila kunge ndatu lonely. Kuna kunorwadza kakuru. Hauna munhu anoenda newe kuchipatara, unoenda woga, unozvipepa woga zvese. Saka ndinazirejera kukuona uchipinga nawo. Gandiedhe vamwe maita basa. Waraitisa vamwe. Alright. One second guys. Ndikuti sorry henyu ndichita ndikuzarirwa neuyu mukamwa mangu. Mukazoona ndadaiwo so, saka ndangoti sorry in advance. Hanzi chii? Ndiri munhu kwaye zvemavhidhiyo zvakatosiyana neuyu. Puro ndiri kukuonera mba muripo gaindise bosi the lady zviri sei? Mushese mauri sei? Kuri sei koko? Kuri bosi kuti wakunzwa sei? Tikuta tichidero zvikuti zvichiimprove slowly but sure. Kuti zviri kuoneka dai zvachitongopera zvachose.
Matonsils ndio akapera mhene ndangozvisa musoro wangu ndo uchiri kungorwadza chete but matonsils anenge abho manje. Oka. Beta. Otherwise kuri seiko ndimeshoshera. Kundachinja zita katisandisiya. Mesheni mungatondibvaiza zvekuderere ndakuziveikei. Ndiyo zvavo. Vaishosho ticharonyasa kuronga ndozotaura nashosho asi shosho musoro washosho iri kutenderera pavo. Ndatombofunda. Ndangu vatomboresa shema ari kurwara ndizoti ari sei. Anongoti yes oinda because ndakazotaura neveyoutube vakandiudza zvavakandiudza saka anongoti yes oinda. Kaite yes soup. Yes. Yes we say. How to say? Bo. Ndakusuwa shamwari shosho shamwari. Kind of food. Ndakusuwa shamwari. Shosho. Yes. Ko uchadi kutaura neni futi ndakusuwa ka wandisuwa here. Wandisuwa here. Iri bho maishosho chimubvisai. Ndikunzwa shoni. Iri bho hanzi mama tiri kuenda paTV naShema. Aiwa tozviita ndanyasova neenergy ndoda kutaura ndivana ndine energy kwete apa ndakadai hazvinyatsonakidza izvi. Zveshuwa. But like ndosana muti mubvise because ndakazotaurira nevekuyoutube vakanditi kana zvakadero uno pane zvandofana kuita ndichiita application yacho saka zvabho saka ndosaka ndati ngomuise mubvise. Bhoka 1 maita basa gandiedda ndakumboedda next person maita but hamuna kundiudza kuti makaitirei mai venyu kemi. Zvamai yangu zvinotosedza. Kuindava? Asi takavatumira hedu mari. Ndizvoni makagara muri mukwarendaini vanangu mariyo chitoshandisa imi kuzvichengeta. Vane rudo rusingamboiti mai ava. Zvakaoma saka muna kutozoiindisa. Aiwa takaendesa but hazvenharo zvokutongototivo nekuti kwanzi ini ndiri kuno kumusha mukada kundiitira madana asina nemusoro wose asina nematumbu ose munozofa nenzara muri ikoko kudondo ndigodini. That's beautiful but at least makavatumira mari zvinofadza handiti. Takavatumira sinogona kuzoti kana zvatozopera watowana wakatengerwe poto. Wakatengerwa poto iri bho pataura vana maishosho panotaura vana vese pamunounza vhidhiyo ndichapota ndichipabvisa because ningiri mitemo yandakaudzwa yachonika ndofanira kuvabvisa kana vaningirina then tozoita yedu chaiyo inenge iri yevana isina macomplications. Alright Shema, no problem. Let's go. Alright iri bho ngaindiise mumwe. Wakadaro. Go. Iri bho. Tuesday. Andiise brother ningiri brother Paulo manje ndenda kuenda guys. Ndisei mkoma puro. Ndiri bhori sewa. Ndikumbozama mukoma puro. Zvawandonyatsonati pakaipa. Unoita bho hako don't worry. Unoita bho. Zvakazoita here zvandakakupostai kuya kwandakakukandirai. Nyaya dzekuseri kaidzi but zvakafaya.
So I'm happy. Motibata after nothing to change my gear. Motibata after again. Ndakanda chirauro ndakanda. Munongoti sister Shero kuti shema right then totanga kubva ipapo. Handitika. Nhasi ndinenge ndakadzora magiya. Wasipaka wewe. Ibo. Ko makaitirei mai venyu pa Mother's Day makavaitirei? Nezuro ndakatombavafonera ndakazvikangana. Kungowapa chero? Ndakafonera zvomamsa. Waiti unoita uri kustadha kuti kuita sezviya ndakanganwa ini. Ndiri mwana wechikoro inisha. Saka watoda mari kubva kuna mai? Ndakatongovafonera zvangu kuti sei. Iripo totaura kuseri puro. I'm happy wakabatsira gogo ndaona wapinda mukiwo. Saka isagogo tinzotaura tichinasa. Iripo. Thanks. Alright. Hanzi Shero ndipowo nhamba dzangu. Ndisendere uyu message panzi pa Facebook. Totaura ku Facebook ikoko. Mina ndimbotanga ndaisa ayo brother Edson mukwasambomira 1 second. 1 second nditange ndaisa gogo varipo pauyu saka nditange ndarespecta gogo aditi. Ndichokwadi. Musaende makambouya pa mumwe musi mukanzvenga futi ndikazokutsvagai ndikakushayai please mira ipapo mina nditange ndaisa gogo aditi. But chimonvisa kandozodzoka. Ndinongokuhaidhai munouramba muri kuseri uku ndoisa gogo because azoti kuti gogo vamire. Gogo ndio muridzi weshoka. Okay, ndizozvanzvadzi. Right. Ndazowawana brother Edison ndakavakambotiza mumwe musi dai vakaramba varipo. Gogo! Yes, gogo asikezokuonai. Ndakuoneka. Nhasi makachinja pa asi nhasi kuri late kuri kutonhora pamumbomira paipai makapachinja. But taurei henyu. Makambochinja kungoti light. Makuoneka manje. Gogo! Gogo mamutichogwa nevanhu vamwe vakati gogo vari kupi ngavatange kuita introduction kupinda titange tanzwa nagogo achitaura muri sei? Mushe ndanga ndichitodya ndikatosvika ndikubata foni ndikuona shema live ndikati tenga ndandasara. Vanhu vakaita vaitoti gogo vainyatsa kuvhunza every minute wadya here waite sei? Haiwa gogoka ndokutendai, thank you very much nekuita take care of me over the phone. Saka uri sei manje? Zvimboti hazvitananewo ndambotega ndikambotaurawo nevanhu ndokuti ndisanyanya kuita stress ndichimbota sei ndichimboona vanhu. Unotaura ka wapedza kutaura wobva unomwa mapiritsi wobva warara. Ndazvizwa raiti. Because ukasatodaro isusu tinenge tatorwarawo. Haiwa maita basa. Gogo vaiuya kuseri guys. Gogo vaita kuita follow up. Alright, maita basa. Gogo vamaona kagogo guys. Gogo ndio muridzi weshow. Nditisa gogo wewe. Brother Edson, uyai please. Zviri sei? Mushe sister muri boy ndiriburikira ndikuonekera. But musi makambouya manje mene ndikudhedhera makambouya kana ndisingakanganisi maya makagara but background yenyu ivhiyo kumashure yenge isina red yaiva kutadza nerimwe keteni so munhu achifamba kumashure ndimika kwadi handisi kukanganisa. No, mune mafungidzira vanhu vakawanda. Makada kutifananei nemunhu iyeye though. Is it? Others makasimbere hanzvadzi. Ndiri bho kuri sei kwamuri? No, ndizvozvo lockdown yachona iyi tiri palockdown but izvo zvinhu zvava kuita nani mbichana. Asi muri kuma +44? Yeah, tiri ma +44. Ma +44.
Ndona guys, ndipewo spirit of spectacles iyoyo, please ndona. +44 ndio England andizi ndizvo. Kandivi kama +44 England. Oh, okay. Otherwise muri kuThailand naye hanzvadzi. Ndiri kuThailand. Oh, okay. Ko muda kubvireko kuThailand naye hanzvadzi, muda kudzokera kuZimbabwe, muda unoitei kuZimbabwe naye hanzvadzi? Kunoku umeona mukumona situation yandiri right now ka ndomboita hanzvadzi ndava ndimunoti motivate hanzvadzi, if you are down like this toita sei nhai hanzvadzi toita sei tiri kunoku. aiwa apa ndasingazwe zvakanaka ndandine matanzels nemusoro saka zvakandikiya zvisingaite but saka pane mamwe masituations andomboita go through zvinenge zvitori we zvekuti ndenda kudawo help kana kuti yemubereki wangu ndiri pari padhuze saka ndo zvakaita kuti ndizoti I think ndofanira kumboenda kumba. Okay. In terms of health hangu but because ndiri ndega maona manje but dai ndandine vamwe vanhu vangu vari padhuze neni ndaizogona kuti alright ndogona kugara but ndega is too much for me handichadi. But hanzvadzi kumusha tonoitei nhaye hanzvadzi, muri kuuya here nemaideas ekuti vanengana vedu vakwanise kushanda kuita sei munozoona zvakaemera sei nhaye hanzvadzi? Pane zviri mupipeline. What's in the pipeline, sweetheart? Yeah, kana pane zviri mupipeline paya hanzvadzi yangu inondichengeta iri mucomment section. But sister, honestly, I love your content. Honestly, I do love your content, and I'm one of those. I'm your #1 fan. I know you know. Guys, I know you see my comments. No one of my comments on that. My comments don't, but but Andra, just a word of advice. I don't know if you appreciate one of word of advice. Kana mishta live anditi. Time live venue 30 minutes and below. Because after 30 minutes, I think pani repetition of what you're saying. Ingwete ka imbu. Otherwise, if you do a live for maybe, let's say like an hour or so, like right now it's about 51 minutes and about hour. But as it has said, because even yourself, you look drained, because you should be lively. You're the one who should be the one motivating us. Kuti oneka boys, oneka my sister, everything. What is so even like I don't know, my exercise motivational motivational speeches, my ideas Zimbabwe, because right now Zimbabwe trimgo yakaoma hanzvadzi handiti. And I think most of my celebs edu Zimbabwe varingoita zvechifambi zvechi kotadi mubudiriro title something because maZimbabweans atiri sister Shema, we are so intelligent. I even know kwamuri koko I've heard my recommendations. Do you know this girl called Sharon? I'm like, oh, Sharon, Sharon from TV Shema. I'm sister. But what is the name of business opportunities? Zimbabwe. Because right now is the time
whereby we need to be interworking within each other. Chibatsirana chita say ndo kune mari yachona kune vanhu isusu vanhu vachona, and imimi Shoma, ndimi wachona munokwanisa kutaura neuruzhinji rwevanhu. So ndo advice yangu yanga ndinayo kuti sisi dai mamuviso mamaprogram ekuti techiona maideas ekuti watibatsira nezvakadai so watiite zvakadai so, kune marounds, vanoita marounds, whatever it is, magetsi ari kudikanwa kuZimbabwe, zvipatara zviri kudikanwa kuZimbabwe, zvichikoro zviri kudikanwa kuZimbabwe. What is it already, especially with your following? I'm honestly, I'm one of those people who would say I was one of the first 100 people to subscribe to your channel for YouTube, and I'm so happy. Wow, my two words. And then, right, my topics, manje. I actually appreciate my advice, and in terms of my topics. Personally, I may know I don't want to be that kind of a person. Anoda kuzvita muzivi wa zvose, number one. Number two, not kuti zvamataura sirizvo. Number two, I prefer kuti kune vamwe vanhu vanoti vanozvigona kuita ma different programs. Maybe inini for the meantime asati ndasvika palevel iroro kuti ndokwanisa kuhosta ndotanga kuita ma-programs akasiyana-siyana. Maybe because asazvamandiri for the meantime andizivi. Because inini personally I feel like ndikataka kunzita chakati normally from what I've learned, you can even ask my brother, so achibudi chinhu chacho ichocho. I don't know why, but ndakazvinotisa kuti hachitobudi. Pane mamwe mavideos chaiwo ndokunonzita so that video haibudi, haitobudi. I've noticed that. So but then kana time, maybe when time comes, kana time yasvika yekuti maybe now tokonongotanga kuti let's talk about magetsi kuZimbabwe, then kana zvasvika time yachoni I can actually push for that topic. But for the meantime I feel like maybe asati zvamandiri, and sometimes my topics anokwanisa kupushika. And I'm not feeling well. I haven't been feeling well for the past 4 days. Zvafana kuti nema programs evana I cannot do those programs right now because sorry, 1 minute, 1 second soon. It's okay. Like yeah. Saka such programs handikwanisi kuita sei kumaita right now because ndoziva kuti kana inini spirit yangu isi kundiudza kuti ita ichi achibude. Ende manje vana vaya especially toboti vanaka vanoda munhu ari bubbling, munhu anenge achikwanisa kuita sei kupusha conversation yacho. That's the same thing ndotanga kuti guys ngataure zinyaya rakati ini ndichifeel like this azvibude. Mamwe matopics acho maybe zvinoenderana nelevel raunenge wanaro kana kuti handizozivi, but akaita saiwaya nezvekuitika kumba maybe reganimboti for the meantime ndomboti flow ndombomira ndakadero because ndogona kuzozvileader as say for the meantime. I'm not saying musamire, but I think it's also say true England. I mean, taneta nemakuwa anana. I don't know. I'm not going to say my mazita because I don't want to say mazita. I do zonzi. Yeah. But what I'm trying to say is, listen, guys. I mean, what part of them ideas? What is like my Nigerians, my Kenyans, because I used to live in America at one point. I'll tell you, but Atlanta, Georgia, mabatana nangakaita ma-Kenyans wenzi wadona ndege nhasi wapinda muAtlanta, Georgia. Mabatana inde vangasaka kuziva kuti waibva kwaChipinge, waibva kwaMurewa, kuMondoro, sengeni ndobva kwaMondoro, vangasaka muziva kuti unobva kupi, but mune muri anzvadzi, mukomana anzvadzi, whatever it is. So maZimbabweans atinabatana zvakadaro. I was even hearing about nyaya dzeunzanzi munhu angari mujeri njake, and the people started making a mockery out of that. Guys, really, this time 2020, this is the time now we need to focus
even make a legacy for our children, because manje or maybe sooner or later or whatever it is, we are going to when you understand. What are we going to leave our children? What kind of legacy are we going to leave our children with that Zimbabweans here? But you know, I mean, you know that true. Where you live, even children could change. So, what kind of English is that? Do you speak another language? You know what I'm saying? You know, so we need to, because we've got so many doctors. Kuna madokta mazhinji ari Australia, ku America, ku England, kuno kwatiri kunoku, kuna na Japan, kup, and it. So, you know, yeah, I mean, we love, and I honestly, I do love Masket Samnaita, and it's so sad to see you in this state, Andradzi, but I hope you get well soon, and I hope you had a good Mother's Day, Nezuru, yeah. Yeah, takarara zvedu. Makarara. No, but ndatenda nokundunza pachirongwa chenyu because #1 fan. All right, it's no problem. Yes, akuona. #1 fan in Bournemouth, England. Blah blah all right. Blah. But nokumbira moti kuna vazukuru vangu nevadhona vangu nani anondiziva makadini mese. All right, Bo, maita basa. Thank you, Sharma. Thank you. All right. One love. All right. Thank you. Bye-bye. Oh, yeah. Did you say Fuzzy? Yes, Shima. Yeah, Mira. Say. Did it right in get well soon, my sister. Thanks. Makaitire yoko mother venyu pa uyu. Ndakatumira mare nezuro kuti watenge something. Zvakafamba zvakanaka. Vakazondiudza late kuti mari yanonoka kusvika wati wako ari kunonoka kuresponda mamessage. But wakaiona mari wakati tatenga something. Totenda. Muri kupi mimi? Ndiri kuno zvangu kuBotswana. Kuri sei kuBotswana? KuBotswana kuri kwakutanga kutonhora manje. Tinotenda. Kuno kune zviro manwe zviro kwakambonaya kucha kupenya imi mai mwana. Zvakaoma. But ndotenda kuti zvoni makavaitira something ende kuri kunakidza kuBotswana handiti? Hakunakidzo kunobhohwa kune lockdown. Alright, iri bhoa kandi edhi vangu kozi 1 hour rangu rakuda kukwana ndakuda kuzorora manje kwasara 2 hours kandi chaedha 2 hours then ndobva ndabaya handiti maita basa vakati zviri sei network yake yabva yatongotanga yakangobayirira kudinisa Elliot zviri sei uri sei Sharo? Ndiri bho kuri sei? Kuri bho zvako. Kuri sei koko? Kuno kuri nani zvangu ndiri paPretoria. Pretoria iri sei? Iri nani zvayo. Kutongobhoikana zvangu nokunzwa kuti Shero akurwara ndikati nai vedu. Tohwananiko nyaya. Ndiri kungoita hangu zvividhio zvangu zviye nezvema10 minutes asi live stream anoda energy memwe anoda energizer energy Very boy nokuti hatidi kunzwa nyaya toda kuhwa nyaya.
otherwise makaitei paMother's Day? PaMother's Day hapana chakaitwa wena. Kuneke. Muri kunyepa hapana kana chakatomboitwa. Indava. Zvinhu zvacho kusabhalansa chaiko. Choitika ndechekuti Mother's Day inomotivata, right? Kuti vanhu vakawanda vanenge vachiappreciata vana mai vavo handi kuti uite something, but iwo unenge uchiappreciata semunhu handika. But sometimes panguva iyoyo inomotivate vanhu, yes, iwo unenge usina chekuappreciata nacho, asi sometimes some days before Mother's Day unenge ukaappreciata nesomething, and sometime after you can appreciate nesomething uchingozama ngodaro, but pakatarwa ipapo kuti Mother's Day unogona kushayiwa. Normal kuti ubetsera vabereki unogona kungowana nenguva dzakadini dzakasiyana netime inoitwa nevanhu vese. Saka tongotraiwo kuti patitangovanawo tongotiwo, but so get well soon, Shero. All right, thank you. Maitabasa. All right. All right. Bye-bye. Bye. All right. I think this one will pay Sister Rubatsiro. Yes, Shero. Mushe, zviri sei? Mushe wakunzwa sei? Takuda shanane ende muri tsara kadenga yowe. Kana iwewe Shero, nhasi ndafara kukuona. Hey. Kuri sei kwamuri kumaplazi yekereko? Kuri right, Shero. Kuri right, Shero. Upore wazvinzwa? Ndopora. Ndakutopora so. Nokuti gogo vati wofanira kumwa mapiritsi unopinda magumbeza. Ndikapedza ndiva ndatomwa mapiritsi ndopinda magumbeza. Ndatoyafanira ndisina kumamwa because anodhakisa. I think andombonditengesa. Nhasi ndafara Shemshero kukuona. Zviripo. Makaitirei mama wenyu paMother's Day? Tisuka vanozokandawo mapicture pamastatus because tiri kure Shero, hapanawo zvatingaita, but ndakamuka makuseni ndikavafonera, tikava nenguva yakanaka tese, tikangoramba tichiisa mapicture tichichinja kusvikira 12 midnight. Asi kusvika vasafoketa nemapicture. Vakasafoketa. Inovapo ndakavasendera meseji kuda vaitodzura nzungu kusvikana nhasi. Kunonzi kana vanhu vakaenda kumunda vanosiya dzima mafoni kaplus vanochaja nezvisola zviye zviye. Saka nanhasi kudai isati yaane moto handizivi, vanotozovhura after vhiki. Alright. Shame. Happy Mother's Day kwavari. Handiti ka? Maitabasa. Thank you. Alright, Shero. Take care, auntie. Iri boa. Ndakuvata. Alright. Guys, I think that's it. Ndakuvata guys. Ndakumbozorora. Ndozorekodha clip mangwana ndikauta ndichimboya ndichimbotaura nevanhu slowly but sure. I think ndiye ndakunzwa zviri nani handiti ka. Handiona kuti makomenti anga achiti chii. Hanzi paribhoyekera Alfred. Chianzi wakati inini ndakatumira mai vangu message before pane zvandandaita, then it's unfortunate kuti pandino hanzi maudijani awo ndiri kuona mubox and I'm feeling tired. I think ndakufanira sei ndakufanira kuzorora as well. Saka ndakatumira message, but message vanogona kuzoivhura after kana 2 weeks because kumamisha hakuna inonzi hatina magetsi. Kumisha kwedu hatina magetsi, plus kumapurazi kauko moto wacho kuti sola izvozvi kana kotonhora sola inenge isina moto, saka vanogona kutochaja foni yacho handiti nekuti vanenge vari kumusha. Saka vachazoyekera pamwe pavachazovhura ndipo vachazoiona message yacho zvavo, but after a week kana 2 weeks. Guys, ndakanyora guys, ndakanyora pastatus guys. Vanhu vanouya vachindibvunza kuti uchichi uri kurwara nei. Ndakanyora pastatus pangu pacommunity tab
tikazvitaura futi ipo pano kana ndazonzi neCarolina ndokuudza kuti ndakabatwa Carolina ndifunga kuti chinhu chingaita kuti ndingavanza kuti ndabatwa Carolina ndinozvitaura kwete musandiitisa maassumptions please kuti vanozokurwara neCarolina isina Carolina indotaura zvinhu zvangu nandisvodi kaiti mondiziva mushe handina nemangwana ndotaura ndega kuti ndarohwa neCarolina rohwa nechakati handiti chozodondifungira pamotopopo ndinenge ndichitorwadziwa zisingaiti munhu wauya kukomendera maiona mucomment section achikuti iwewo neCarolina iwewo wakutondiudza chandiri kurwara nacho geizi bye ndakuenda Victoria sora hakuna achikuona mubhokisi uchidona ndakuinda ndokuonai mangwana ndichapota ndichimboita ndichimbouya ndichimbotaura nevanhu ndichimbouya ndichitaura nevanhu pamwe ndokuti ndifile zviri nane ndisanyanya kuita depression achiti ndisanyanya kuzorohwa nedepression stereki pamwe ndicharekodha vhidhiyo mangwana wakaclip then kalive muchingodero chingotaura nditi guys maita basa manditandadzawo anzi nguva izvizvi i2:20 am but ndandamuka na12 bye guys ndaneta ndakuenda kunovata bye.